Guys, ndakuonai mchiti hey boy child kuita sei hey munhu ngarowe munhu ngadai. Guys, munofanira kutarisa pacho pakuita zvinhu izvi. Toziva kuti varume vanogwadza ende sikini ngatouya zveshuwa mumba ende unenge une shungu zveshuwa, but sometimes before you act tangwatasa consequences achona. Problem tinochandisa my emotions anditi ipapa paninoona kuti mukomana murume uyu ari wrong, but akangwara akabva tanga kurekhodha. Paakangona recording chete yabaiwa aifanwa kustopa ipapo, handiti maona otaimira recording isina kurekodwa, handiti maona zvokurekodha zvokurova munhu zvakaita mberi pakamera izvozvi atori pataiti iuk ika pane evidence akafanira iya atove papataiti basa rinenge ratopera. Hani mazvona kana munhu akusvitsa handi muri kuona kuti Pamela Chamira akati munhu anoita kubva 2024 uchiri kuitei 2024 nemunhu kana asvika pakuti akukunetesa zvokudaro achikupaiwo masika achona wakuda kurova munhu nokuti ukaona wakuita mweya wokuda kurova munhu, the next thing uchaita mweya wokuda kubaya nebangana, mweya wokuda kupisa nemafuta. Mukazvitarisisa pakupera kwegame unoenda mujere. Hani maona chawagona hapana, unoenda mujere. Iye wosara kunza achimuvha on life yake iwauraya munhu wakutonzi murder. Guys, sometimes regai munhu aende, siyai munhu abaye ngaabaye. Hani maona zvorwadza kana abaye panguva iyoyo, but hazvina basa uchahila. Pane kuti unozorova munhu paipa mozati ivo pakurova pachina muzati pari triki. Unogona kurova munhu pakaipa obva ati dhizi. Hani mazvona pakaipa chaipo chaipo nemisteki cheche usingadi kuuraya obva ungoti nemisteki pakaipa munhu obva adona. Saka kana munhu akushungudza sezviri kuitika mukadzi musikana anotaridza kuti ashungudzwa nguva yakadiba nemunhu yayo, apa ari kuti anomuchitira mabhiusi, anobhadhara chikafu chekumba kwavo, anotengera bereki vake. So munhu akadaro kudisrespect achiya nesika achidini, just walk away. Sometimes violence iyoyi inozoita kuti usvike pamwe pekuti unozoregreta kuti dei ndakaziva. Unenge wakuriwainda manje uri wani maselsi, kana kuti basa rapera manje wakuriwainda back kuti pamwe dei ndakadai pamwe dei ndakadai watozvikanganisira. Hani because ipo paipa neDBS racho akanganisa. Muno mu-UK masana neku-Africa guys neku-Zimbabwe kuti taingobira vanhu ukangona vani bhonda tiri kuvinga kokubina. Hani maona hapana kwazvinoinda, tikangoenda kumapurisa inosvikotaura nemapurisa zvavharana. Hani maona kuZimbabwe futi nongokubina ndinobhadhara faindi yangu zvapera. Hani maona zvaisiyana nekuno vasikana before satarerera edu kuti hey wagona ngarohwe ngatifunge makonsekwensi anenge aripo. Plus 2 on the other side ngatiti munhu walk away. Vane vana vakomana ngati veife apa une mwana wako mukomana achirohwa sezviyazviya pakamera, would you allow it kuti rova shereki muroora rova? Would you allow it? Taurai chokwadi vasikana. Anyway, I had planned kusera nemi, but pane munhu ari kuuya kuzonditora panapa manje atada mbondinisa out mbonondispoila. Saka ndozokuona time andika time tine nyaya dzatinadzo dzatofanwa kuuya nadzo pano kuti dziuye kuzovhiyiwa. Andika so don't shoot the messenger. Me I'm just a messenger. Mozosvita chitaura nyaya dzacho. Handitika right move neusikati akanaka guys, tosangana manje so ndichauya.